Tenzi muchanzwa ndoimba zvepamangwanani, ndinonamata kunemwi, ndinochema imwi, ndinoda Mweya Mutsvene unditungamire, itanye nzira ichene kuneni munzira. Avo vanhu vari kuda vachapiwa tuso, Mwari anovachengeta nemutsa senowo. Ndinoda Mweya Mutsvene unditungamire, itanye nzira ichene kuneni munzira. Mangwanani, vana vaMwari. Toda kutenda Mwari zvekare mangwanani anhasi nenyasha dzatawanirwa tipinde mukati meshoko raMwari, tidzidze, tizive kuda kwaMwari. Tiri kuenderera mberi nechidzidzo chedu chepamusoro perutongo wadanwa kudare redzimhosva. Nawo muchiona kuti nezuro patakadzidza takasvika patakaona kuti iko dare iri rekudenga riri kutanga vanhu panyika vachitoita sekuti zvinhu zvose zviri normal. Takaona kuti vanodya vanenge vachidya, vanonwa vachitonwa, vanoroya vachitoroya, vanoba vachitoba. All things happening panyika as if zvinhu zvese zviri normal. But Daniel anga aratidzwa dare rokudenga richigara, kutonga kuchitanga. Ndokubva taona isu nezuro kuti mukati medare iri iwe neni takadanwa, takatokokwa. Bhaibheri rakati mose, kana kuti isu tose, tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Saka isu tose tinofana kuratidzwa pachigaro ichi. Takaonazve nezuro kuti iko dare iri richatonga nyaya dzose, kunyange nedzimwe nyaya dzakavanzirwa vakawanda, kana dzisina kugadziriswa dzichatongwa. Kune nyaya dzatotofunga kuti dzakaitwa dzikarova, asi nezuro takaona kuti dzinoitwa hadzirovi, nokuti dzose dzichaunzwa pakutongwa. Now Daniel chapter 7, kana uchinoverenga vhesi ra10, rine imwe pfungwa yarinoburitsa mujudgment iyi. Rinoti iro bhuku dzakazarurwa, kutonga kukatanga. Saka Bhaibheri rinoratidza kuti this judgment ine marecords ayo akachengetwa pamusoro peumwe neumwe. They don't make a mistake. Kana wapinda mujudgment, so all things zvinogona kufungirwa navanhu kuti vakazviita zvikarova, Bhaibheri rinoisa pachena kuti they are recorded in heaven. Denga rinokipa a record. Now toda kuti timboronda mukati mezuva ranhasi some of these books dzemarecords, kuti tizive kafambiro katinofanira kuita pamberi paMwari nemunyika ino yakanyangara, kuti kana tichifamba, tifambe tichiziva kuti God keeps a record of every activity inoitika panyika. Isaiah chapter 65, toda kuverenga vhesi ra6 nevhesi ra7. Bhaibheri rinotiro, "Behold, it is written before me, I will not keep silence, but I will recompense, even recompense into their bosom, your iniquities and the iniquities of your fathers together, saith the Lord, which have burned incense upon the mountains and blasphemed me upon the hills. Therefore will I measure their former work into their bosom." NdiMwari ari kutaura panapa. Ari kuti, "Tarirai, zvakanyorwa pamberi pangu, zvivi zvako nezvivi zvamadzibaba ako." Kureva kuti God keeps a record of our sins. Kana zvivi zvedu zvisina kutendeukiwa, kana takapara mhaka tikafunga kuti dzakarova, Mwari anoisa pachena mhaka dzatakapara dzichigere kurova, nokuti anoti iye, "Zvakanyorwa pamberi pangu, handinganyarari nokusingaperi." Kana wakatarira nhasi, Mwari anoita seakanyarara, vanhu vachirarama zvavanoda, vachifamba muzvitema nenzira yavanoda, vachiwaya-waya sokuda kwemwoyo yavo, vofunga kuti Mwari uchanyarara nokusingaperi. Mwari anotiye, "Tarirai, zvakanyorwa pamberi pangu, handinganyarari, asi ndicharipira." Kureva mhaka dzicharipirwa. Kunyarara kwaMwari ndidzo nyasha kuvanhu vake. Kana ukaona Mwari achinyarara, it's not a sign of weakness on his side, but that is the strength of grace. Ndo simba renyasha, ndo the power of grace, ndo simba renyasha rokudzikinura vanhu kubva muchitema. Kana Mwari achinyararira vanhu vachifamba nenzira dzakaipa, ari kuratidza nyasha dzake. Rangarirai kapa mazuva aFarao, Bhaibheri rinoisa pachena kuti Mwari wakanyarara Israeri ichitambudzwa for so many years, vari muutapwa hweIjipita, vachishungurudzwa, vakaipa vachifunga kuti zvicharamba zvakadaro nokusingaperi. But Mwari anoisa pachena, he will not keep silent forever. One day akabreka this silence. Mozisi achifudza makwai, Bhaibheri rinoti Mwari wakaburuka kudenga, akadzika, akati, "Mozisi, ndanzwa kuchema kwavana vangu, and I have now come to deliver them." Paunenge uchifunga kuti Mwari akanyarara, kunyarara kwaMwari vana vaIsraeri vari muutapwa was a time set for the Egyptians kuti vangatendeuka. It was a time set for Pharaoh, kuti Faro anogona kutendeuka. Kana ukaona Mwari achiratidza unyoro, vanhu vachifamba muzvivi zvavo, vanhu vachifamba muzvakaipa zvavo, haikona kuzvisimbisa mune zvakaipa uchifunga kuti Mwari uchanyarara nokusingaperi. One day God will break this silence yokuti vanhu vanoita zvavanoda, iye akanyarara. Chitema chinokwirira, iye akanyarara. Bhaibheri rati zvakanyorwa pamberi paMwari, and God will not keep silent forever. Kana vari vana Faro, ukaverenga pamusoro pavo, Jeremaya anozotaura oti, "Faro wangu waguhu hake, nokuti wakaramba nguva dzakatarwa." Kana ukaramba nguva dzakatarirwa ruponeso, ukaramba nguva dzinokokerwa vanhu kuruponeso naMwari, one day you will be just history. Unoshanduka ugongova guhu haro. Saka Bhaibheri riri kuti iro zvivi zvavanhu zvakanyorwa pamberi paMwari. God keeps a record of our sins. Usafunga kuti zvaunoita unozviita zvigorova. Bhaibheri rinoramba, rinoti chawaita, God keeps a record of that. And because of this, we must seek kuti marecords ezvitema akarekodwa nokunyorwa pamberi paMwari, tinofana kutsvaka nzira dzokuti rekodhi iyi dzimwe. Nzira yacho inofanira kuburitswa mukati meshoko raMwari. Pakudzidza kwatiri kuita chidzidzo chino, tichatosvika pakuona kuti Mwari ane chinangwa nezano rokudzima this record of our sins, so that tinomira pamberi pake takachena. Regai tione rimwe bhuku rechipiri rinozarurwa kana kutonga kuchitanga. Matthew chapter 12, verse ndera 36, inotiyo, "But I say unto you that every idle word that men shall speak, they shall give an account thereof in the day of judgment." Shoko rimwe nerimwe rinotaurwa nomunhu, kungotaura, kutaura kusina maturo, kutaura, kutaura kusina hanya. There are times when we think kuti kana tichitaura, haiwa, kwaiva kungotaurawo. Vanhu vane tsika yekuti, "Haiwa, ndaingotaurawo," but vachitaura kutaura kusine hanya. Kana vakagara mudzimba dzevamwe vachida kuita buy time, vakagara vakarinda zvavakarinda, vanoita tunyaya tusina maturo vachitaura, "Ko nhingi wakazodai?" Zvimwe zvacho vanhu vakawanda vanotaura pamusoro pavanhu zvinhu zvavasina kana umbowo nazvo, zvavasingagoni kana kuzomiririra kuti, "Ai, zveshuwa ichi ndakachiona chichiitika." Bhaibheri rati shoko rimwe nerimwe rinotaurwa navanhu vachazvidavirira pamusi wokutongwa. Be careful with your words. Mashoko aunotaura pamusoro pevamwe, mashoko aunotaura pamusoro paMwari, mashoko aunotaura pazvimwe zvinhu zvisina maturo, be careful namashoko anobuda mumuromo. Munhu wakachenjera anofanira kukurumidza kunzwa, achinonoka kutaura. Haikona kuti nyaya yangotaugwa yose unotoiziva. Changotaugwa kuti chakati, haiwa, ichocho totochiziva, chinofamba chakadai, chinozodai, chino you know almost everything and you talk about everything. Ita zvimwe zvinhu zvaunoona kuti izvi hazvisi zvangu, izvi handizvizivi, nokuti Bhaibheri rati every word, every word rinotaurwa nomunhu achazvidavirira pamusi wokutongwa. Mashoko atinotaura, mamwe acho mazhinji asina maturo. Kungoona wabudirira, kwai haasi kwambo, kana kuti uzive kuti wakachiona here, wakazviwa here, hadzina kuchena mari dzavo, hadzina kuchena. Wakazviona here kuti hadzina kuchena? Unogona kuzvimiririra here kuti hazvina kuchena? Nhasi panogona kushayikwa anokubvunza. Miririra nyaya yako iyi yemashoko. But Mwari ari kuratidza pachena kuti in the judgment in heaven, dare iri idare ramatare rokudenga, the judgment of heaven richabvunza namashoko akarehwa navanhu avaigona kuti taingotaura, anogona kunge asina munhu anoabvunza kana ari nhasi, but in heaven anofanira kubvunzwa. So for this reason, gadzirisa nyaya dzako naJesu. Gadzirisa nyaya dzako naJesu. Haikona kutendera kuti upenyu hwako hurambe huchingomanya, nyaya dzako naJesu dzisingagadzirwi. Gadzirisa nyaya dzako naJesu. Rimwe bhuku rinovhurwa, rimwe bhuku rinovhurwa. Mapisarema chapter 56, vhesi ndera 8, rinotiro, "Thou tellest my wandering," murorondedzera madzungairiro angu, "munoisa misodzi yangu mumudziyo wenyu. Haina here kunyorwa murugwaro rwenyu?" NdiDavid achinyora panapa. Anotiye, "Mwari, munoverenga madzungairiro angu." Ndo mazuva David anga ari mudzungairi panyika nokuda kwaSauro, achitambudzwa nokushungurudzwa. Bhaibheri roti Mwari unoverenga madzungairiro avanhu vake. Agonyora misodzi yavo murugwaro rwake. Kureva kuti Mwari kana achinzi anonyora misodzi, Bhaibheri riri kuisa pachena kuti iko anonyora musi wachema munhu nechatomuchemedza chacho. Vabereki vanochemedzwa navana, God has a record of that. Vana mai vachemedzwa navarume, Mwari unochengeta record yemisodzi yavo. Vana baba vanoshungurudzwa navakadzi, Mwari unochengeta record yemisodzi yavo. And God will bring all this into judgment. Achazviisa pakutongwa. Kureva kuti hakuna chinhu chinoitwa nomunhu chinoshungurudza munhu, chinochemedza munhu, chinosara chisina kuuya pakutongwa. Even handisati ndaona vana vashoma shoma vakashungurudza vabereki vakaendiswa kukoti, vabereki vashoma vakashungurudza vana vavo vakaendiswa kukoti. But Bhaibheri riri kuti tose isu tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Dzimwe dzenyaya dzinopinda parutongo ndidzo dzemisodzi inochemiwa navana vaMwari, inochemiwa navanhu panyika, vachichemedzwa navanhu. Mwari wokipa record yemisodzi yavo, oiunza into judgment. Hakuna misodzi yavana vaMwari inochemiwa Mwari akazoirega misodzi iyoyo ichienda isina kutongwa. Hakuna paunochemedza vanhu vaMwari, Mwari paachazonyarara achiti, "Aiwa, muregei achienda asina kutongwa." Misodzi yavana vaMwari ichaunzwa parutongo. Vanhu vachatongwa nokuda kwemisodzi. Regai ndiverenge bhuku rimwe ratoda kuverenga, randichaita bhuku rokupedzisira nhasi patiri kuverenga panapa. Ibhuku riri muna Malaki chapter 3, vhesi ndera16 nevhesi ra17. Bhaibheri rinoti iro, "Then they that feared the Lord spake one to another." Zvino avo vaitya Jehovha vakataurirana. Mwari akateerera, akanzwa. Bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake nokuda kwavanotya Jehovha, vachirangarira zita rake. 17. "Vachava vangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo, pazuva randichazviita. Vachava vangu, ndichavachengeta nokuvarwira sezvinoita baba vachirwira vana vavo." Saka Bhaibheri riri kuti iro chimwe chezvinhu chinorekodwa naMwari chichauya pamberi porutongo, vanhu vaMwari vanotora nguva yokugara pazvinhu zvaMwari. Kana vanhu vaMwari vakainda vakanogara pazvinhu zvaMwari, kana uchiverenga bhuku raMalaki, uchaona kuti bhuku raMalaki rakazara nenyaya dzevanhu vakanga vari kupandukira Mwari. Nyika yenguva yaMalaki yakanga yakuramba kuda kwaMwari, yakanga ichipanduka nokutiza nzira dzaMwari. Ndo panonzi naMalaki, vazhinji vachitiza nzira dzaMwari, akataridzwa rimwe boka ravanhu vaitya Jehovha, vakataurirana, vakaungana munyika yakanga iri kupandukira Mwari. Teerera, mwana waMwari, nyika yatinorarama mairi nhasi yazara kupandukirwa kwaMwari, yazara vanhu vanopokana nenzira dzaMwari, yazara vanhu vanokonana nezvinodiwa naMwari. Patisa pamazuva aMalaki, Bhaibheri rinoti vaitya Jehovha vakataurirana. Nguva dzakaipa kudaro, kune vakanga vachitotya Jehovha, waigona kugara pasi vachitaurirana. Usafunga kuti nyika kana yashata, vanhu vanotya Jehovha hakuchina. Vachiriko vanotya Jehovha, vachiriko vanotsvaka zita rake, vachiripo vanogara pasi vachirangarira Mwari. Saka Bhaibheri rinoti vakataurirana. Iwe wanikwa paboka rinotaurirana, vachikurukura dzekutyiwa kwezita raMwari, vachitsvaka zvinodiwa naMwari, nokuti Bhaibheri rinoti, "Ivavo vachava vangu, ndo zvinotaura Jehovha." Kwaina Mwari, "Ndichavarangarira." Saka vanotya Jehovha, Mwari anopa, anonyora record pamberi pake nokuda kwavo kuti agovarangarira pazuva raachazviita, pazuva raachagadzira boka rinoponeswa, pazuva raachagadzira vanopinda muushe hwokudenga nokupatsanurwa kweboka rinoparara. Kana boka rokuponeswa richiiswa kurutivi neboka rinoparara richiiswa kurutivi, vanoungana nhasi vachitaurirana zvaMwari, vanotora nguva nhasi yokurangarira zita raMwari, vanotora nguva nhasi yokutevera nzira dzaMwari, Bhaibheri rinoti Mwari uchavarangarira. Kana ari nhasi, kana ukatarira, dzimwe nguva vanogona kutoita zvinodiwa naMwari, but woita sokuti Mwari haasi kuvarangarira. But Mwari ari kuratidza pavhesi rinoi kuti haazorambi akanyarara, achavarangarira nezuva raachazviita. God is going to remember his people. Nhasi unogona kufamba munzira dzaMwari, oita sokuti uri kungofamba zvisina chinokubetsera, zvoita sokuti hazvibatsiri kunamata Mwari, but mupatsano uchavapo pakupedzisira, Mwari achizarura mabhuku pakutongwa, achipatsanura vokurasika nokuisa kurutivi vokuponeswa, achipatsanura vokuramba nzira dzake nokuisa rumwe rutivi vokutenda nzira dzake. Mwari paachazviita izvi, Bhaibheri riri kuti acharangarira vanhu vake. God will one day remember you. I know kune vanhu vakaita mamajor contributions mubasa raMwari, vamwe vacho vakasara vachiita sokuti havarangarirwi. One day God will remember you. Kune vanhu vanobatikana muzvinhu zvaMwari in secret, pasina unoona, zvinoita sokuti hakuna unovarangarira. Bhaibheri rati God keeps a record of their work and he will remember you. Haikona kushushikana, mwana waMwari. Haikona kunetseka, mwana waMwari. Kana uchibata basa raJesu, kana uchibata basa raMwari, dzimwe nguva uchiita sokuti haurangarirwi kunyange waribata, one day God will remember his people. Mwari uchakurangarira, Mwari uchakuitira zvakanaka. Bata basa remuivhangeri, bata basa raMwari nemwoyo wose, ramba uchienda mberi nokuita zvakanaka, nokuti vose vanotya Jehovha, Bhaibheri rati rimwe zuva vacharangarigwa nokuti vanotya zita raMwari nokutsvaga kuda kwaMwari. Mwari wokudenga ngaatikomborere, Mwari wokudenga ngaatiitire zvakanaka. Tataura nhasi pamusoro pemabhuku achazarurwa mukati mejudgment iyi. Dare ramatare richazarura mabhuku anoisa pachena zvitema zvavanhu, richazarura mabhuku anoisa pachena mashoko akaipa anotaurwa navanhu, richazarura mabhuku anoisa pachena misodzi yavana vaMwari nechakakonzera kuchema kwavo. Pachazarurwa mabhuku anoisa pachena vanotya Jehovha. Vanotya Jehovha vachaisirwa pachena kutya kwavo Mwari. Chero nhasi kungaita sekusingaonekwi, kuchaiswa pachena. Zvakanaka, mwana waMwari, kuti kana une nyaya naJesu udzigadzirise, nokuti there is a record of our sin in heaven. Zvakanaka, mwana waMwari, kuti kana une mashoko akaipa awakareva umagadzirise, nokuti they are recorded in heaven. Zvakanaka, mwana waMwari, kana une misodzi yawakachemedza vanhu vaMwari, enda utaurirane nawakachemedza, muregererane, ukumbire Mwari ruregerero, mugadzirise misodzi yavakachema, nokuti there is a record in heaven. Uyewo zvakanaka, mwana waMwari, kuramba uchiita zvakanaka, kuramba uchifamba naMwari, kuramba uchitenda shoko rake, kuramba uchitenda zvaanoda, kuramba uchirangarira zita rake, nokuti God keeps a record and he will remember his people. Sarudza kumira nevanhu vaMwari, sarudza kumira rutivi rwaMwari. Panorangarirwa vanhu vaMwari, newe ugorangarirwawo. Mwari wokudenga akukomborerei, akuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen.